zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari yawe mubatsiri wangu. Pamusoro iyi changamire mambo MUTASA. Ini zita ndoitwa Bernard Sauramba. Musoro wenyaya ndewekutsakatika kwakaita mwana wangu mugore ra2014. Mugore ra2014 wanga uri musi wa26 September ndo pakasvika varume ava wana mashamo avo varume ava vairi ava mashaya mombe mukwasha aroora mwana second born mukoma wandinoteera uyo ndinogara naye pamonda apo padhuze naishene maunga. Saka zvakaitika zvakaitika mviro dzacho shangamire. Mwana wangu Kilieni Saurambe yewe kutsakatika achiri kuprimary, ndingati akari mugrade 6 1998. Saka mukomana aitogona mhando yepamberi kuchikoro. Saka uyu mukwasha abva auya kumbawo, isu tiri kumabasa edu pamba paine madzimai. Saka kusvika kwaaita pamba mari ndidzo mviro dzacho dzekutsakatika kwemwana wangu idzodzo ndiri kuedza kutsanangura changamire wangu. Murume uyo akasvika pamba samukwashazve yongogamuchirwawo nemadzimai anga ari pamba ipo papo, isu ana baba tiri kumabasa edu. Saka zvakaitika ndezvekuti zvakashamisa madzimai ndezvekuti uyu murume uyu handisati mukwasha banokuti mabasa acho akaitika mukati mwemusha kukonzerwa naiwo wavo anobaya mwoyo wangu. Saka murume uyu asvika, mwana wangu Kilieni anga ariwo mukati mwedzimwe pwere vari kutamba nedzimwe pwere. Asi zvakaitika zvacho ndezvekuti uyu murume uyu akasvikoti Kilieni uya kuno. Kilieni achibva aenda, wachibva wabuda mumusha nokuti vana vangu vari kutambira pachiwanze mukati mwemusha wedimo. Kilieni neuyu wabva waenda. Mai haasi kuziva kuti mwana wadini waendepi. Saka gare Kilieni wazodzoka nani nemurumewo. Kilieni wobvunzwa, Kiri weyonga mwamaendepi namukwasha? Zvikanzi takwira mugomo, tiri padhuze negomo rinonzi Shakuyu. Zvikanzi tatakwira mugomo, zvikanzi kugomo kunobatei nguva yese maenda. Zvikanzi aiwa mukwasha anga ane kamera, ndokubva ndatorwa foto. Angori ega anga angosarudzwa muchaunga chewana, achibva aendiwa naye mudondo kwaunotorwa kamera. Isu kadhi racho hatina kana kutomboriona, kana mai wake kumubvunza ari apo haana kuriona kadhi racho. Right, iyo ichinopfuura tingoti nokuti mudzidzisi ka tingoti wadzidzisi pamwe kungofarirwa kwemwana anenge achidini. Wadzidzisi vakawanda vanofarira vana vanogona kuchikoro. Saka angodomwe ari mukati mwewamwe ari ega. Right, iyo ichinopera iyi. Mukoma wendinozvarwa naye wendinoteera ndaigara naye ipopo pamonda apo ndobva atanga kurwara. Kurwara kuya kwaita chaiwa chirwere zvichasviswa cheshura matongo. Chirwere ichocho chakambomubata ndingati kuma-early 90s. Chirwere chaya ndobva abatwa kuchipatara kunzi ndiyo chaidi. Ndokutanga kupiwa matablets. Zvine zvanga simba manje. Aona kuti ndabhowe nini. Kwabva kwakucheta matablets aya. Zvatsveta matablets aya wakutanga kujamba amaspika futi. Right. Chirwere chikati unonyepa. Ini kana ndatanga kuchaiwa ma-ARV aya hadichadi kutsvetwa.
Saka kana chirwere changu chinouya chane ukasha, wadikani ndiri kupa yambiro kune wanga usikazivi. Hazvitsvetwi kana ukanga watodini watosangana nechirwere chakadaro wakutotanga kumedza matablets haya. Saka mukoma zvakamubata, warwara chirwere chane ukasha umwe usikaiti. Uyu wabva auya izvo auya paya wakasvika uri musi wa26 September 2014. Zuva riri kupisa wakadai zuva kusvika mukati memusha izvozvizvi, right? Ini zvakanditorera nguva yakareba changamira kuti ndizive kuti vanhu vauya kuita mabasa erima mukati memusha. Wakauya neumwe wake yakagara naye hapo. Kusvika kwaita takamhorosa sevanhu vadini vasvikawo mukati memusha. Mukwashazve munhu yetinoziva tamhorosa zvakanaka nguva dzinedzi. Takumhorosana tambogara handiti. Tagara paya. Uyo weauya naye hatisi muziva. Isu takangomira kuti munhu weauya naye uyo achadini. Tichapiwa introduction 0 kusvikira kuuya kwemanheru kuma past 8. Ndingoriwo mukicheni mangu ndazouyawo kukicheni kwamukoma kwewanga wasvikira iwona. Papa ndobva wati no beta tichiende ipi kwakararani. Baba ndiwako kurewa mukoma wangu ine anga akarara kubedroom kwake. Svikei kubedroom kuya imwe mukwasha aruda kupa introduction rini. Uya naye ambori ani chaizvo. Ndazosvika pakubvunza manje mukwasha uyo mauya naye umbori ani. Zvikanzi ngeumwe uyo ndinonamata naye kuchechi yeZioni, uyo ndauya naye kunoku kuti abatsire baba. Kubatsira baba anoda kumubatsira nemuto upi wacho. Zvikanzi kubvira kubatsira urwere hwanawo. Ini ndokuchitoti dhuu paya ndikati n'anga inobatsira kurapa edzere. Nokuti akapiwa yambiro yekubvira kunzi nehurumende iripo kuminisiri yehealth kunzi mukanzwa n'anga inoti inorapa chirwere cheHIV mangarai kumapurisa. Hakuna zvakadaro. Ndidhokita Parenyato achiripo paya. Hakuna zvakadaro. Mukangonzwa munhu anenge ataura kuti ing'anga inorapa chirwere cheHIV mangarai kumapurisa munhu asungwe nokuti chirwere hachirapiki. Right. Zvino ini ndabvunza ndikati imwe muri kuda munhu wemwana arikuda kubatsira mukoma pakudii pacho. Isisu tiri kupota tiituma mwana kuchipatara komutengera matablets. Akanga apera totumazve mwana. Rambei zvakangodaro. Kubatsira kwomuda kuita kwacho ndekweyi. Zvikanzi handitiwo nemakumbo haachadiniwo haachafambi. Handiti yaya inouya nemutowo wakangosiyana zvekuti kana nemakumbo chayo anobva right. Tichinodarika ipapo. Tikati todaona kubatsira kwacho manje. Mukuru wabva atanga manje kuita seane mweya wamusvikira handiti. Zvikanzi imwimwi mumusha munomu mumusha kwasauramba mune wanhu wakadini wakaromba, wamwe wakashaisha maoko akasvipa, wakauraya wanhu. Izvi tikati zvazvimo zvakuuyawo izvo. Right. Izvo zviri kudai shuwa zviri kufamba sei? Ende munhu izvaari kuuya panapa shuwa isusu tinovhumukana yekudini yekutaurira wakuru wedu. Isu chedu panapa kungosupervisa mushairi chetu zvekuzopidza n'anga wakuru wasikuziwawo. Izvi zvino zvakatotiremerawo. Asi mukwasha ndiye angaona mvumo yekupinza n'anga mukati mwemushairi zvisizikana newakuru wedu. Right. Zvikanzi
iwe mkuru kurewe iye mkoma agararawo iwe mkuru iwe oraitirekai handasi ndifambe ndakadaro kuitira kuti ndinyatsonzwira chigwagwagwa chacho oraiti rekai nditi takangodomwa tese zvikanzi iwewe uchadini uchaurawa ngevanhu vauno mwana wadoro nokuti vane chikwa mwati kuti iwewe uchadini uchaurawa ngevanhu vauno mwana wadoro mukoma akanzi iwewe mukuru iwewe waipromotwa sei pabasa right iwe kureva mufana wangu yokilini watsakatikayo mani zvikati unoziva here kuti mukati mwemusha wenyu mune vanhu vari kurongera kuti udini ubude mukati mwemusha wako penga unotsakatikira hameno iwewe asi ipapo wariwo ane chinangwa chacho chawanga waurira mukati chekuda kutsakatidza mwana iwe right iyo chino zvikati panodiwa iwe mashaimobe nyora lisi yezvinhu zvinodiwa kugadzirisa musha munomu munodiwa dombo remurwizi rinochedza reya kuchedzesa varoi right orit izvo zvichinopera hazvo hayo rekaiti right mwana izvaadini wakangoti ari makuseni yanga iri friday saturday sunday ini ndakugadzira kuenda kuchechi right ndapinda bathroom ndageza pa ndokuchidini ameno kuti wakamukuruka sei mwana ndokupota naye seri kwembaso kwakutora rata rine marasha kwakumwaya mushonga parata pamarasha paya kupwititika kwacho iko kwekwa ndokakanzi isamusoro kufemei utsi hwacheihwo utsiho ndiwo hwakamudhemeja netsinga dzemumusoro mwaona ini ndabuda mubathroom pai kusvika mwana uri kuyowera kuti vanhu wandiita sei nai vanhu vandidaro neiko musoro wangu wadini right ini ndopo ndatoona iya nyaya zvaitoshata mufana akuwarawo inini bheta ndidini nditotaura ishe nemaunga kuti ano nokuti ndiye munhu ndaenda naye kuchechi every sunday kuunited methodist ngati regai ndimire parodhi apo ndiye anombowanza kutibatsira netransport futi kuenda kubva pamonda kuenda kudombo ndamira apa ndabuda inini kuti ndichiende kuti ano ishe imwe hazvichaitiba zvondiri kusiya zviri kumbayo mwana akuwara endai henyu nokuti yanga itori vhiki yewabvui iyoyo right ini ndasvika ndabuda mumba mani zvino mwana akungoyowera musoro akungomunetsa mwanayo ndokubva adini nguva dzine idzi soka ikati gara pasi tinomboedza kuti titsvakiridze vanhu vakabatsira haana kugaraba pasi ndobva andodii ndakaona kuti njee ndikati gara pasi waakuda kudini zvikanzi handingori hangu ndobva angoti njerengende ini ndaana kuseri kwembasi kuzodaona munhu kumhanya kudai kutera kudai kana mberi nzira dzaambiri kudai kuti ndichaziva kuti mwana atedza nzira ipi yacho ipo paipa nyiti mwana wabva aenda ndotafunga kuti pamwe aenda kutamba nevamwe hake asi hazvinenge zvazvamubata mukuru tiudzei varume vanovaudhirei pano chete zvamakutaura zvinoitaura kuti varume vauya kodii pano varume vakutaura chokwadi ndaona mwana akuda manje ndokubva ndamangara kuna ishe nemaunga ndikati ndo zvakaitika nokuti varume vavo zvakaitika varume vavo varipo pamba ishe nemaunga akati wadaidze wadini wauya tiedzanisei vanhuiwo wabva wauya woedzaniswa ini ndobva ndatanga kutaura mudare rashe nemaunga ndataura paya ndapedza chachichana chamashayambombe mashayambombe taurawo tizwe zvikanzi chachiri chihwande murupazo here chakamira wangu vanzi chachiri chihwande mwati kudini kana nanasi kutaura chokwadi mwana handisumboziva kuti
Wakatakatikiripi kubva pane 11 years ipapo kudai izvozvizvi kudai kwazi chachiti chiwande-wande right hama dzepasaramba dzaungana paya kuti way forward paya todini mutsvakiro wacho wemwana Mashaya Mombe taakumudaidza paya uya todi wekwasaramba wakati no isu ngatitsvake munhu Mashaya Mombe ngaatsvake munhu waende kuzinata wadini vanozwa kuti chakonzeresa kuti zvidaro chimbori chii chaizvo Mashaya Mombe zvikanzi ndipei mukana mwamuri muna Juni ipapo wa 2016 Mashaya Mombe akati ndipei mukana nditsvake wekutsvakawo mwana wangu munhu wangu wekuti ndibatanidze nemunhu wenyu waende wese uzotipa feedback. Kwakaenda mukandiko kwakaenda tsuro isu ndio kuti ngosara takangomira kuti pamwe Mashaya Mombe uchaunzwa munhu wake kuti wabatane wari wairi newe panapa waende vanozwa kuti chii wawe wazotitaurirawo kuno ndoko angoenda zvachose kutotangawo kumuona nhasi kubva muna 2016 kana umbouya kuti zvinhu zviya zvakaitikira pamba tiripo zviya zvakazodini kana zero uyo aripo kutotanga umuona izvo zvinhu kudini kwacho mafambire ndakaita chekutsvaka ndakafamba ndikati Maporofita nen'anga wanodarika 32 waita mwana ari kuMozambique ndio zvaitaura vamwe wakati akafa vamwe wakati mupenyu kuti ichazive chokwadi racho nanhasi kudai izvi handisumboziva kuti mwana wako uri makamuendera kumapurisa nyaya yacho iriko kuzeta rapipe nalonga zvikanzi imi mutsvakai tipei kadhi rake tsvakai iko zvino izvi hei pane makore 11 Mashaya Mombe baba hapana chakamufembesa mwana zvakaitika baba inini ndiri mukwasha kwasaurama zvino baba vari kurwara now late vakambouya kumba pandinogara pahondo saka vakasvikawo chitono chechiservisi yezion ava ndoindanonamata navavo uchibva watinamata vabvamba zvichingoita ipapa nditi tinachinzi asi baba panzvinodini zvingade kuzogadziswawo kumba kwenyu zvikasa zvadaro itodini itovhai matouya titoende zvikasi aiwa hamunditauriri panapa because pano handi penyu mungatozode kuti imimi kana kuti motume mwana wenyu anouye kumba kwangu vanogara kuMozambique Patimba anouye kumba kwangu mwamutuma ndipo ndinozouya saka baba uchibva wabvumira naye nyaya yenyu pekuti makafembesa mwana mushora paraka mwana uri mwana akachibvaisa chipapara uzvini ndopane nyaya handitonderi zvichingoitika handitonderi zvichingoitika hamutonderi zvichikaita saimi zvamakataurwa nenyaya yemwana kuti mwana ushaiva makaita sei takamhanya ndikatomhanya musi wandakabva ndatoregedzewe ndekubasa ndikatodzoka kutowe kupi iko kwagereji wekani kumba kwawo ndobva ndatobatana na baba kuti ambonotsvagawo chimbodididi kwakonozvishwara hapana pari kugona kuoneka asi musi wetakabvako musi wetakabvako taakutokwire makombe kuenda kupi kuhauna iye uyu akazotera iye nawo asi uchaoneka uyu zvikazi asi madini matoita hei tikati apa munhu wadino wake ane zvaangoonino zvaabatsirikawo asi baba ava tiri kubatsira baba mukoma wavo tokaendida mati makwenda makwira makombe kwawo mwana akazotera akati maita henyu anga achiti maita henyu chii iye asi uchaonekawo tati wanga akati kutendai kuti maita henyu maita chii angozi zvangu zvimangotibatsirawo ndina kubatsirika mabatsira
Inonzi kunyepa. Mama ite. Apa inonzi kunyepera Mwari ikoko. Ini zvendingati ndakanga ndagona kuita ngezvekuudze kobasa baba. Naule. Ava vakango. Mwana haakakuteerei kumakombi. Kuya kuti mandibatsirawo ndauya kutenda. Which means chinhu chamakaita direct kumwana. Hamuna kuita kuna baba. Baba makambatsira bari Baba makabatsira asi mwana mune zvamakamuitirawo. Ndezvi. Zvaitenda kuda nokuteerai kumakombi kwaona. Maita he. Maita he. Makombi kwaona. Pandipaona baba. Ipo. Chama pamuitira zvanga kuti chii. Ina ndichachizi chichana. Ayo, nyamwe Mimi munoti ndimapedzera kuona mwana ari kupenyu. Inini pamakapedza naye muchipinda mukombi akaende kumwana. Takangosiya ari. Hangangori achazibamba inawo ipa makombi muzo. Babasi stop hauzozivi kuti upi ndiani. Mwana pamakamutara mapindi chamugomo. Anga ari ichi. Anga ari raizi. Zvanga zvitozvi. Anga ari mapisha. Mafoto. Yakari. Photoshoot. Inini ndanga ndine kamera. Mufunge henyu taingotorana mafotos tichingotorana tiri mugomo pamba kwawo angari kungotora kusina kupa nemini Mafoto acho aripiwa. Mafoto acho aripi amaitorana. Kamera yacho iri kupi? kamera yacho chatupo achatukusira Asi mafoto amakatorana aripi. Bambo mwana uri. Bambo. baba Tati bambo mapikicha amaitorana nemwana aripi. handichatombozivi ari baba Kamera yacho yakafa. Mafoto acho yakafa musati magezesa. zvakamboitika kuti mazuva Yakafa musati magezesa. Ndozvakuita. zvingatodaro Zvingatodaro kunani. ngekuti nditooneka kuti kachi kamwe kaunika ngori kumbawo kasingazobhezeswa Izwe bambo. Imimi mwana ndimapedzera monaro. Ari mupenyu akakuteera ingoro. Waitendei mwana iye. Chaiti mazita ndimadaro. akangozviya zvekundonga munhu aunobhabhaisana nazo asi maita imwe Yes, ma'am. Mwana makambomonera to. Hello. Order ari bomba. Atenga. Uriye tisina kuira nyina. Mwana mazire ndiite. Ndabura zvinozika. Masvikire nakaita mwana. Ndakasvika mwana ari kudini? Ari kurwara. Asi handiyewe ndaenda unzirwa ba. Kuti ndiwe koshanda pamwana yenu. Mukuru muri kunyepera. Samuel Chitina. Right. Makambo bemesa mwana here zvino barata. Beti inini handina kubhemesa mwana. Akambatsira sei? Alright. Zvamakasvika ari kurwara. Makambatsira sei? Iwo wakango Inini ndakandomunyengetera basa ndinomubhemesa utsibe. makamunyengetera. Iwo watouya kuti ndizozive kuti mwana ari kurwara. Alright. Makanyengetera is okay. Kumabhazi akakuteera. Kutenda. Kubva kwetakaita ipona techiuya pamabhazi tanga tisina akachizotomhanya inini handina kunge ndakamuziva kuti ndakamuona usiku awa ndo wakazoti wakazongowakuaa ndisekuru ndikati okay kuzwa kutenda kwechikudzira kuti kazi maita basa mauya kutibatsira wakatenda ndakazvizwa asi inini handina kubhemesa chi hapana wakabhemesa mazire ndinoita ini hapana wakabhemesa kuti munhu wendakanga ndauira inini nditezvara wawo ukubereka mwana wavo mukadzi wavo iwo ndakazondosvikawo sevanhu vakanga vataurana semburi. Right. I think
nyaya yenyu ine a criminal element. Saka inoda proper police investigation. Inoda proper police investigation. Because it's your word against his word. His word against your word. Saka tinoswirira hapana zvatikuita. Saka nyaya kuti mimi mama karipota kumapurisa api. Epa zeta rapita nalonga. Pena longa. Saka munokwanisa here kuti nyorera case number yacho. Case number. Unayo. Saka imende kupena longa munopiwa case number ka. Paune mai wana mopa ishene maungo ndipa tiche follow up nyaya iyi apa. Akadezwa mapurisa here. Ini andigari muno. Abatuluko nokuenda nemwana womozambique. Isi sitendo kufungira. Zvinogona kuitika fungira. Bozi mimi pabhazi tozati mimi kuti mwana wakasara. Pamwana usara pabhazi. Inini semazira angu akasara takatopinda mukombi yesara ari pastation. Asa tisinomuona uri. Ndimapesera muona ari. Ipo baba ndobe chisuza kuti akazofamba. It's okay. Ngatise tipe case number ngatipatsire. Kuti ifambe zvakanaka. Yes, because takadai hatina ine criminal element yakanyanya. Okay. Inoda police investigation. Right. Saka edai Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu ati Dyere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,